Some call it jangano or jakwara, but here in Davira village, we call it Humwe. Humwe is a traditional Shona practice of working together as a community to help each other in daily tasks such as harvesting, weeding fields, constructing a house, gathering manure, just to mention a few. In the process of working together, individuals build relationships, they share experiences and develop a sense of family and community. Societal conflicts and tension and problems are diffused, and some conflicts are resolved as people participate in Nhimbe. However, Nhimbe is declining with modernization, though it is still being practiced here in Davira village and other rural areas. Well, family, welcome to Davira TV channel. Please don't forget to subscribe, comment, like, and share, and please don't hesitate to let us know what you think about this video on the comment section. Please stay tuned and watch this video to the end. Stay tuned. Munofana kubuda muri uku. Yes. Imuchidzura ivo kumuchidi uku marara womuchidi. Tanga padhuza. Ipapa kusiya zviniko. Tanga ari padhuza. Ya papa. Muchimbo achichena ari pamusoro panga achidira. Chidira zvimombomira mumbomira utangwa zidzokorora zvino angodzokorora kungoda ku ambanepo awo pisa pisa futi chaira muchidero kana mulongo kuda kulandari kwavana chivane kwati havana nyara zvaiti vatinobata navo chikurura chedu chakuda mukombe titange kupa vakuru kupa musoro hari yenyu vakuru inobata vamwe vatani kuwira pasi kana ari seuyuyu agamba murungaze pano pahumwe yapfuvura upi kurukova kuya kwese ruko toita kwani kwavadavira vatoona ngaibuye kapu ngaibuye kapu
Yaine kapu. Yawe kapu tofa nenyota isu. Ana mbuya zumwe womuchirega wanu unatanga vamwavo. Nyota yekuita seko. Ana mbuya vemuruziva jara kumwa. Utanga ramwa kai. Pamusoro ndokuti ndiri anonzi maturu. Maturu ndangu inda bena katodokera iwe. Pamusoro iwe ari. Anosvika umuoneka akakwira muti ungoona radzi paudosvika. Jamboreva munyase kumwa. Rona kai. Natamukira nimbachire kuchayo. Zungu pedza ogane izi. Ndatero kanga mwana kudhapa kwatoro. Nokusitsera kama ndotanga kupasa kuru ano. Paise kuru. Pamzaikwa. Ngo kapfinte. Ngohuwa. Pamzaikwa. Usakanga Hai mwa disatsi. Pamzaikwa. Rodi mzaikwa. Dogo uisirese kaputo kwandita soka cha munyeso kuti mvura vari kura no Akanaka. akasika. Zvino zvofanika na mbuya vachibika doro kudai. Vatiriko kuti mbuya vaenda kumusha kwavo vanobika vakadai. Havafire pano. Ya. Ambokuudza iwewe unofanira kuwedzera kuongorora. Kuzadza futi hakuna perora mcheri. Uche. Number one. Mutipotesa wamakabika hakuna koterera. Tumwe dubadi. Cameraman achazochoma. Mugorudza zvakanaka. Mavoko anosvubuka nokumuchira. Ziyo. Uyombo. Ndo makunde. Tipendero timwe. Timwe. Pagoza rachikoto. Tipendero timwe. Pagoza rachikoto. Kata. Tipendero timwe wao. Wapaita kurova zvavomurata pase. Kumbakure. Chimbemba Tipendero timwe. pagoza rachikoto. Tipendero timwe. Tipendero timwe. Pagoza Amavisa agara huru apa sekura. Makorera naita. kupevera paina majorapeta ariyoseka hero. Yafurika kure. Hewo muvavone nguvavo kana vanhu vozobva kuya kugombora movapa mahewu. bora. Tisangoita gutsa mbombo. Zaita doji.